Hi guys, welcome to T-Fae Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Mambo Duterere's wife arrested vasungirwa nyaya dzefraud. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. As you all know, panapa T-Fae Files TV tinokunzirai ma latest ega Mambo Duterere mukadzi wavo asungwa achisungirwa nyaya yefraud. Mumastreets nyaya iripo iri kutenderera ndeyekuti mukadzi waMambo Duterere naMambo Duterere pane munhu avakati vari kuda kutengera mota. Mota munhu uya akabva vabhadhara mari, of which munhu uya paakabhadhara mari havana kuzombobatika. Saka munhu uya anga achiswera achivatsvaga achivafonera achiti alright, kana kuri kuti mota yachona muri kutadza kuti muiunze muZimbabwe, chindipai mari yangu. Saka zvese vakatadza kuita sekupa munhu. Ndopazoenda munhu uya kunoripota akavhura case of fraud. Chinhu chaita kuti kubatwe mai Duterere inyaya yekuti Mambo Duterere is nowhere to be found. Saka ndo nyaya iripo guys, handizivi kuti muri kuti kudini hazvo, asi people are surprised, many people are surprised kuti ko chii chiri kumboitika, because mai Duterere, she is very humble. Even Duterere wacho vari kutoshamisika kuti ko vanhu vechechi naivo vanotobawo imbavha here, chii chakadaro chinenge ngozi. So guys, ndo nyaya yanga tati tikunzirei. Nyaya iripo ndeyekuti vasungwa, she has been arrested. Maona video vachitoenda kukoti, asi vanhu vangu vachibvunza kuti koma saga aya vakatakura ndei, chii chakadaro chinenge ngozi. Handizi guys unoti kudini hazvo, asi please comment down below mutodze kuti which one is which. Isusu seT-Fae Files TV tichazotodzifambira nyaya dzacho tonyatsonzwisisa kuti chii chaizvo chanyatsoitika, because so far nyaya yatiri kukunzirai ndeyekuti pane vanhu vari kuklema kuti Mambo Duterere nemukadzi wavo vakapihwa mari kuti vatengere mumwe munhu mota, of which vakatadza kudhilivha. Saka munhu uya aenda kunovasungisa. Hatisati tanzwa information kana kuti Mambo Duterere vari kuti kudini nemukadzi wavo. So far nothing has been said. Saka tichazouya zvedu takukudzai imwe latest update if pakaita mamwe machanges, but ndo nyaya yanga tati tongokuigirai ma latest ega pano pachannel yedu T-Fae Files TV. Thank you so much. Don't forget to subscribe.